Ndakasana nemumwe musikana wandakadzidza naye. You know there's a weird thing when you meet people that you used to know for high school. And ndiko zvinosangana navo vanaka. Vamhenya. Ndakasangana naye musikana wayo ndikati mas ndabaduse. Baby, how far we are catching up with chichichi? But from her body language, ndakabvira kare ndaona kuti na chance. I couldn't figure out why until atozoenda umba kwavo. Ndikazoona kuti nyaya yanga iripo ndiyoti ndakabereka Sechel. Vanhu vane mota vabereki maSechel mutambisi. If you have a car, Sechel unosara mmoza. Akatovheta kuti hamba. And ladies, I want to tell you right now, you have no business being with someone that has less money than you. Hallelujah. Ladies, can I get an amen? You have no business being with someone that is not this name. And gentlemen, you have no business being with someone who has less money than you. Brother Titan, wakavhura blueprints padaolinda. Isusu kukomenti takatomirira kuti akangochita chete tisu after look. I was talking to my mother ndikati mama unozvati ndiri kukurwa kunzi ndauya naolinda panopamba chikuru ndine kuti takudya bacon. Zvekuti kwanzi olinda let's focus. No, but tonight has been a special show because it just so happens that my father is in the audience. As uma mentira, não